Assumo todo sin ese rumbo mismo. Se verá en el. Para el grupo no llega. Anda, no tengo nada, no, De Bruno. Nem quando eu mudo, já agora que eu uso fuso.
Yabvawo kanzi mbudzi yake imi iyoyo yete. Ayi ino zvakaita sungirirwa nevana veikoko. Ndizvo. Hanemi. Anzi mbudzi yacho ine munyatso. Rodi yayo. I mean, I'm going to go to the hospital.